Aya, ndinoda kuti ngoupi munhu wacho. Ini ndiri kuti ngoupi munhu wacho wakaona. Taimbaataura tese. Ah, wakabuda naye muchereti manheru uya ngoupi. Ini ndoda munhu unoti ukata kamwe kungoti ndakarara naye kamwe kana ndakarara naye kairi. Handisati ndarara naye. Manager, maswim sese anga akazara bhurugwa raka chiya chichi. Iweti here? Chicha zina rakacheneruka maswim sese aya. Iweti here? Saka kutaura kuti ndoda munhu unotaura chokwadi. Makarara kangani? Iwe wotaura kuti takarara kakati. Handei. Todzoka kumba tondogara. Vanototambisa mari chiendesa mari kurasa mari mahara. Makarara kangani? Makarara kangani mai nani? Ha? Ndikubvunza makarara kangani? Nyati ini chekutoendesa kumusha inyaya yechirwere chendirotya kuti wakatotipa chirwere. Handina chirwere chandinacho. Makarara kangani? Handina chirwere chandinacho. Ndikubvunza makarara kangani? Ndinonga ndakutaura kuti handei timonotest. No. Kana uchiti nini ndiri kupa chirwere. Taura yo panapa tirairi tega tinofa kuti wirirane. Andika ndikubvunza kuti makarara kangani? Iwe ukanditaurira kuti makarara kakati kairi kana kairi kana kamwe todzoka kumba izvi tokwira matekisi eboni apo todzoka kumba. Sandikubvunza kuti makarara kangani naye? Haumbofi handikuurayi todzoka kumba tindogara go tobva paya toshifta paya totsvaka kumwe kugara. Ariyo marumu kumusoro kuya kuya tindogara kumusoro kuya. Sandikubvunza kuti makarara kangani? Kairi. Katatu. Dai ndiri murume wako aizorora nemuzi kunyengwa muchereche wakabatira chemba. Saka ndichikubvunza kuti makarara kangani? Sorry, all right. Sorry. Sorry mai Nashe, ndiri kubvunza kuti makarara kangani? Sorry Kamwe, aishandi. kamwe. Makarara kamwe. Eh. Makatanga kudanana rini? Hatina kana mwedzi. Hamuna mwedzi. Eh. Yo chakaita kuti yo uone connection yemunhu ndiani akakuchesera munhu? Ndakasangana naye kusatiko pamaiguru paya. Mai unozani zita rake? Ndakangana zita rake. Wakangana zita rake. Saka pamaiguru paya ndopamakasangana. Pasaka. Wakatanga ndiye ndiye kana ndiwe? Ndiye. Ah, ndokudawo. Chii chakatanga kuti iwe uzomuda? Akasvika ndichitenga sadza. Abva atotoona maiguru, ah munhu uyu anogara kumeni. Kanzi hee anogara kumeni. Ndodi ndipewo nhamba dzake. Ndiwe. Maiguru akati ah ane chi ane murume wacho. Kanzi hazvina chi hazvina basa ndoda nhamba dzake chete. Ndobva Hazvina ndapuwa basa sadza rangu. neanyanya. Ndobva ndapuwa sadza ndobva ndadi ndobva ndaenda. Abva ati akatosvika pagedhi. Nomusa ari paroad pake. Akasara naNomusa kugedhi. Ndobva ndapinda nesadza Nomusa musa wanga akabata mwana. Vakandituma sadza rese 30 rand. Kandenda ah kandenda kutenga sadza kwakusina anga anga ari kupi. Apasina muriwo. Ndaa kuti muriwo kuchadhifuriza hachadi hauchanyatsi kuita nekuti mwana ane nzara. Kanditi ndinotenga sadza paya. Akasvika Nomusa ane mwana Nomusa akasara nemwana kugedhi. Nomusa akasara nemwana kudai kuti akakukisana muchibatana. Ah ah nombobatana ne. Saka Nomusa nyaya aitoiziva. Nomusa anotomuziya. Anotomuziya Nomusa. Anomuziya. Pari zvekuti kubatana tichidini. Saka pa imi kuzosvika pakuti muzokwirana. Aka takatodzoka futi ukanditi enda utenga sadza re 30 rand. Ndobva ndamuona ndikaenda naNomusa. Iye akati ndiperekezeiwo. Tikati Saka mina iyo handichaendi. ngatimoti apa pese apa Ndasara ndakagara namai. ane mari yaambokupa umondiudza. Kuda kuti wirirane tikawirirana panapa todzokera. Handina mari yandakapiwa. Hauna mari yaambopuwa. Kana ikuita taingotaura paWhatsApp. Uitaura paWhatsApp uchidhirita. Taingotaura paWhatsApp chete. Uchidhirita. Ko kuzokwirana makwirana anga? Kawanda. Zuro. Ha? Zuro chete? Zuro chete. Ndoma taura urikuta chokwadi here? Zuro chete chokwadi dai Zuro chete. Saka zuro wacho pakakukwira ipapo pa akakupa mari. Ana ari kuuya naye nhasi. Acha anouya naye nhasi. Eh, nhasi kabva Abva kubasa mugodhi. But maina kangani iwowo ndichiti ndikabva kubasa ndinokunyima mari. Chimbotaurawo kuti musi wakati uya wakaninyima mari, musi wakati uya wakaninyima mari. Kazhinji tinongototaura kuti hatina kupuwa mari kana kuti tavhara zvikwereti. Tabhadhara zvikwereti but inini mari ndichikumbisa kuti ndouya nayo mari. Pane musi wakawata nenzara here? Eh? Wakamuwata nenzara one day ndanga kuti ah nhasi hauryi nyaya kuti hapana mari. Saka iwo aikukwira kuti mari yacho achazouya nayo saka anouya nayo nguva iwo wakuenda. Eh? Asara nayo. Saka iwo uchataura naye here kuti owe chindiyo nini chiita madziro ekuti unditumire mari yeye anokutumira paini iye haana account imbudzi hausina namba dzake ini namba dzake ndinadzo saka unopa umutaurire kuti ndipirewo nomusa mari yangu kani nomusa kutumira mari yaakakunyengera nika wozotaurira ana mukoma bhenji kuti takakwirwa kamwe nana bambo bhenji nana atete ari kuzimbabwe kuti ndakakwirwa kamwe handichauyi kuzimbabwe ndaida kuiswa kuzimbabwe but handichauyi but nhasi Mark Mainashe eh unogona kuzondiurayisa mwana akere kuzimberi hazvichaiti ndigare newe Mainashe eh hazvichaiti ndakati neshungu nechido darika hama dzangu dzimwe zvinhu zvakawanda zvaindiudza mbuya ati zvakati ndichikuteerera but kana iwo wakuzi wakanyengerwa mahara usina kana sendi raakapuwa wazindopuwa mari nhasi wakashorepo mazuva mangani kuti chirari tese ndakamukutadza kurara newe here timbotaurawo mainashe pane zuva ratajambira here tingotaura pane zina rajambira munhu iye haumuzivi woramba usangana naye two day three day wotorana naye ndo mhepo iri pamiri pako iye ndoda kuti enda unamatirwa ndibaba simon ipere haisi mhosva yangu mainasi ndaida kugara newe kusvika mukufa ndaifaparadzana nekufa but zvinhu zvawakandiita ah. Ah.